Ndiri stuck muBeitbridge ndichitaura nemi kudai. Kasikai mandipindura mukoma. Ndakatizawo 30 June kuSouth Africa kwandakange ndiri. Iko zvinozve pane zvandiri kufanira kuti ndige ndichiita mazuva anotevera awa, otherwise pekugara ndinenge ndisisina. Maswera sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Chikumbiro mushure mekunge kana mateererawo nyaya iyi kana muchikwanisa kubatsira mukoma vedu ava nebasa tivabatsire. Nyaya yavo yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashi, please post my story makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Matthew uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndiri kukunyorerai because handina umwe munhu wandingafunga angandibatsirawo kusvitsa nyaya yangu kuruzhinji kunze kwenyu, nekuti ndasvika panzvimbo yandisati ndakambofunga muupenyu kuti ndingasvika. Handisi kutsvaka kukurudzira vanhu kuti vange vachiita zvakaipa. Ndiri kungoda mazano nekuti nditori desperate. Mukoma Nashi, kuona murume azouya achitaura nyaya seyandiri kuda kukuudzai anenge asisina any other choice. Mukoma, ndaigara kunonzi kuLouis Trichardt. Ndakagarako kwemakore akati wandei. Ndakange ndichiita basa remapeace job, kutema miti uye zvekare ndaishanda mumaprazi kumaconstruction, chero chaingoita kuti munhu ukwanise kutenga zvokudya, ukwanise kuwanawo zvinokuraramisa. Upenyu hwangu hauna kumbobvira hwakaita nyore. Ndinoita sekunge munhu kuenda kwaakaita kuSouth Africa kutongorasa upenyu because ndakadzoka ndisina kana chandinacho, experience zero, kungoshandawo uchingoshanda mumaprazi. Asi ndaitokwanisa kutotumidzirawo mari kumusha kwatinobva kumasvingo. Saka pakauyawo 30 June ndakangonzwa ini hazvina kundi affecta kutaura chokwadi. Dai kwanga kuri kunzi ndichiri kuda ndikadai ndichiriko kuLouis ikoko, ndeingonzwawo kuti vanhu vari kushungurudzwa. Ndipo pandakabva ndachizopfuurirana neshamwari, ende kana kuri kunzi unenge uchiriko kuJoni ikoko, hama yangu, mira ndikunyeurire. Munogona kutaura paya, asi kana mangosvika muZimbabwe, aziva kwake aziva kwake, kunyange riri girlfriend kana riine kwekusvikira rinongoenda kuhama rokusiya iwe uri wega. Ndozvandakaitwa nefrendi yangu Patson. Akanditi iye akange aine hama yake iyo inoita zvezvipipipi murutenga. Akati hande tinowana pekutangira, totora maprovisional, totorawo malicense, totanga kuitawo zvezvipipipi. Zvino takazoti tabuda mukoma, then ndokubva tachizoyambuka nekurwizi. Ndakatotaura nebrother yangu. Ndina mukoma wangu who is my cousin brother, uyo anoita zvekuyambutsa nekuyambutsira vanhu zvinhu zvinenge zvisiri pamutemo, zvakaita semapotatoes, doro, madragon, zvisingatendedzwe kubhodha, zviya zvinobatwa kubhodha ndozvavanoyambutsa nekurwizi. Saka ndakataura naye, ndokubva tatopinda muroad, ndokubva tachizoti tasvika kurwizi akabva atiyambutsa. Ini ndakange ndisingachazivi kuti vanhu kubhodha vari kudarika vakawanda, asi kurwizi kune vanhu vakawandisa vari kudarika neko zvekare. Saka pasipoti yangu ndakazotoibatisa, then ndokubva yachizonodhindwa departure because handina kutoenda nekubhodha kwacho. Saka pandakati tiriko kurwizi ndakaona vanhu vakawanda, mukoma Nashi, ma-hundreds evanhu. Cousin yangu ndiye akange achitovayambutsa, akange achitowana mari, achipiwa mari. Saka Patson akazongondinzvenga mushure mekunge taenda kunonwa doro. Handina kuzombomuona kusvika pari nhasi, handizivi kuti aripi, but I know kuti kundinzvenga kwaakaita akatongoenda nehama yake akanzi uyu musiye, hazvina hazvo kuipa. Saka ndigere pamba pamukoma wangu. Saka ivo vanongoshandisa chi1 room nemudzimai wavo, kutongogara ndiri pavari. Kana vakati vava kuda kubuda ndinovatevera. Hapana pandingazongosara nemukadzi wemunhu tiri muka1 room. Imba yacho haitorina kutosununguka. Dzimwe nguva ndinogona kutongorara panze, pane zvimotikari zvimikweje zvakafa zviri panze. Zvino nechando ichi mukoma chiri kuita kundibhura. Saka ndakazotaura namukoma wangu
vakabva vandibvunza kuti maplans angu, urongwa hwangu hwakamira sei, uye zvekare ndine mari. Ndakabva ndati kwavari, ini mukoma handidi kukunyeperai, mari chaiyoka handina mari ine musoro yekuti ndikatoti mari yandiinayo imari. Saka vakanditi saka wafungei? Ndo pandakabva ndavaudza ndikabva ndati mukoma, ndafunga kuti ndige ndichidzokera hangu kumasvingo ndonoonawo yekunotamba ndasvika kumusha. Vakabva vati, kumasvingo ikoko kwauri kuenda kune basa here rauri kuti uri kunonotanga kushanda? Ndikati kwete. Vakati, une mari yekutanga business? Ndikati kwete. Vakaseka vakati, ukaenda kwauri kunofa nenzara, uchashaya kana zuda rekuzodzoka naro kuno kuBeitbridge kuti ndige ndichizokubatsira. Vakabva vanditi, chingogara, gulezi vako havana kana problem, gara tinge tichizohasela. Saka ndakavabvunza kuti tinenge tichienda tose kuRwizi? Vakati hongu. Saka nerimwe zuva takabuda tikaenda kuRwizi. Mukoma nacho ndaifungidzira kuti vane zvinhu zvevanhu zvavari kuda kuenda kunotakura kuRwizi, but chakandishamisa ndechekuti takasangana nomumwe mudhara nevamwe vakadzi vakange vari vatatu. Vakavatorera mari. Ndakavhunduka mukoma, because zvinhu zvacho zvakaitika nekukasikisa. Ndakanga ndisina kutombogadzirira kuti ndo zvainge zvava kuda kuitwa nemukoma wangu. Vakabva vatorera mudhara iyeye mari yavakatora yaisvika kuma 3000 something rands. Vanhu vana vekumusha vakatotizawo kuJoni vandakaona vachitorerwa mari. Vakati vachida kundipa 100 rand yebasa yekuvapo. Ndakati mukoma, ini ndinotya. Ndokubva vatotora mari vakatoipa chimwe chemufana chatainge tiinacho. Saka ndiri kutya mukoma nacho, because upenyu hwekuzoita guma ini I was not ready kuti ndige ndichiita upenyu hwakadaro. Ndiri kunyora message iyi, ndiri kutoshandisa hotspot. Ndinototya kuti kana ndikada kuita zvekutenga data ndichizoenda kuYouTube ndichinoteerera confession yangu, ndinokwanisa kuzotoshaya kana mari. Saka ndangoti ndige ndichikunyorerai message ndati ndinyorere kuna mukoma Nashi, pamwe pane munhu anogona kundibatsira, kana paine munhu ari kumasvingo kana kumwewo achitsvaka garden boy, munhu wekuchengeta mombe, wekurima, chero basa. Ini ndakagadzirira kushanda, handisisiri kusarudza basa. Ndiri kungoda mukana wekutanga humwe upenyu ndiri munyika mangu. Ndiri kutya kuti kana ndikasakasika ndawana mhinduro kubva kwamuri, mukoma, ndichazototanga kutoita zvekutobira vanhu. Ndapota please ndibatsireiwo. Kana wanga uri musituation yakadai, ungaramba uri muBeitbridge here uchigara nemunhu akatokuratidza kunyange ari wehukama kuti iye anoita zvehuguma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section ndati ndinge ndichiverenga confession yavo nekukasika, because hanzi pandiri hapana kumira zvakanaka. Vari kuti room yacho idiki, kana mubhedha urimo murumu wakatozadza room yacho yose. Saka hanzi ndinongorarawo pafloor. Maiguru havana problem, mukoma havana problem, but ndinongotiwo kuti zvinge zvichizova neunhu vakabuda, kunyange vachida kubuda usiku ndinongovatevera. Hanzi upenyu hwandisina kujaira. Saka pa vari kutoshandisa hotspot, vashandisa hotspot kutumidzira message kuFacebook. Saka ngatitaurei navo mucomment section. Voita guma here? Kana kuri kunziwo munenge muchikwanisa kuvawanirawo zvimwe zvekuita, you can come to my inbox and then I will share your details with him. Zvakaoma. Asi ini maonero angu, kana muine pashoma pamunenge muinapo, chingokwirai bhazi mombofanirwa kuenda munogara pamba pevabereki venyu, because muguma umu munogona kuti nezuva rekutanga mabatira munhu banga, pobva paitika mistake mobva matoponda munhu, mapurisa obva ati heki, mobva matobatwa, mobva masungwa. Saka ndo maonero angu iwawo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma, ndine makore 40
asi handina mukadzi, handina kana mwana. Ndinotya kuroora nekuti ndine chirwere chandisingakwanisi kuti ndike ndichiudza vamwe vanhu. Ininiwo zita rangu ndinoitwa Samson, not my real name. Muchazongotsvaka rimwe zita rekundipa mukoma randanyora musazoriburitsa. Ndine makore 40. Nyaya yangu iyi handidi kuti vanhu vangondinzwira tsitsi, ndiri kuda kuti vanhu vange vachingondibatsirawo, vandionesewo kuti zvazvadai upenyu hwangu mamiriro ahwakaita ndingatora ripi zano. Ini handina kumbogara ndakaroora, handina kana mwana. Vanhu vakawanda vanotofungidzira kuti ndiri munhu asingafariri vakadzi, anongofarira zveubachela, zvekungoita zvemahookups, because handingazotadzi hangu kuita magirlfriend, but ndinongodanana nemunhu ndobva ndamuramba asati anyanya kuziva upenyu hwangu, masecrets andakatakura. Saka chokwadi chiripo ndechekuti ini ndinotya. Kutya kwacho ndiko kwandaita shamwari yangu kwemakore ose awa. Ndakakura ndiri nherera, ndakange ndichigara ndakatorwa neRoman Catholic because amai vangu vakangondisa mucardboard box ndokubva vaenda vakabva vanondisiya pamukova wechechi yeRoma. Ndakachengetewa nevanhu vekuchechi kuRoman Catholic, ndivo vakaita kuti ndike ndichienda kuchikoro, uye ndakazounzwa kunoku kuUK ndichiri mudiki. Kusvika nhasi ndinotenda zvikuru vanhu vakandibatsira. Ndapedza chikoro ndakabva ndawana basa, ndava nemakore anodarika 34 ndiri munomu muUK. Vanhu vakawanda vanofungidzira kuti munhu kana ukagara wava kuno kuUK unenge usina matambudziko. Kungoti matambudziko edu atinosangana nawo anenge akangosiyana. Munhu anogona kuva ari munhu anenge aine mari kana basa rakanaka serandiinaro, but achitorara ega achichema, feeling lonely. Ndizvo zviri kuitika kwandiri. Mukoma ndine chirwere chandagara nacho kubva ndichiri mukomana wechidiki. Dzimwe nguva ndinoita aya avo avanoti mafits. Ndinoenda kumadoctors kupiwa mishonga. Pane nguva dzandinenge ndakagara zvakanaka, ndinogona kutogara kwemwedzi yakawanda pasina dambudziko. Asi nekuda kwekuti semunhu anomboita mafits iwawo ndinogara ndiine fiye, kutya kwangu akumbofi kwakabva mumwoyo mangu. Ndakamboedzawo kumbodanana nevamwe vakadzi. Pane mumwe mukadzi akambotozviziva kuti ndozvandiri, saka mukadzi iyeye akaita sekunge akange ava kunditya because ndakangoita mafits uri usiku ndokubva ndatoita right. Saka akaratidza kuvhunduka. Saka kubva ipapo ndakabva ndatotanga kutotya kuda munhu nekudiwa. Kana ndikatodiwa nemukadzi anozosvika pakutorwadziwa because ndinenge ndichingotsvaka maexcuses ekuti ndisazonyanyisa kuva naye panguva dzose. Ndinenge ndichingotsvaka maexcuses. I'm sure kuti kwavari ikoko vakadzi ivavo vanenge vachitofungidzira kuti zvimwe kuda kurambana kwatakaita ndivo vakange vaine maproblem, but ndini ndisingakwanise kuva in a relationship nemukadzi yekuti kumagumo kwacho tinozogumisidzira tava kutaura nyaya dzekuita mwana kana marriage. Chikonzero ndechekuti ini ndinotya kugara nemukadzi kumuudza kuti iri ndiro dambudziko rangu, uye zvekare ndine anxiety, nditori nemapiritsi andinonwa. Ndinotya kusangana nevanhu vatsva, hana yangu inorova kunyange ndichifamba in a public place. Maoko angu andotanga kutozara ziya ndichidikitira. Ndinototanga kutokakama, kutotadza kutaura zvakanaka, izvo zvinogona kutokonzeresa mafits zvekare. Saka ndinongozvisarudzira kuti kana ndisiri kubasa ndinozvigarira kumba. I had so much potential mukoma nashe, but nekuda kwaizvozvo potential yangu handina kukwanisa kunyatso kuizadzikisa. Basa randakasarudza kuti ndinge ndichiita ibasa rekuti ndinogona kungoshanda ndiri mumba ndakazvivharira. Nekuda kwaizvozvo ndine 40 years. Kana ndikaona shamwari dzangu paFacebook dzichiposta vana, ndinonzwa kusuruvara kwakanyanyisa. Kana ndiri kubasa vandinoshanda navo vakataura nezvemhuri dzavo,
ndinongonyemwerera just to pretend as if I am okay, but mukati mangu mune marwadzo akanyanyisa. Handina munhu wandinoti this is my family. Handizivi kuti kana zvikazoitika sezvakamboitika nerimwe zuva ndakadonha mukomana shi ndakatochengetedzwa naMwari, because pandakamuka ndakaona kuti ndakange ndapotsa ndarovera pakona yetable. Handizivi kuti ipapo dai kwanga kuri kunzi ndakarovera pakona yetable chii chaizoitika. Ndinonzwa kunyara sezvo ndakasemewa, ende mukadzi uyo akandiona ndichiita mafits akaratidza kutya, because akabva atobuda mubedroom akabva anozvikira mune imwe room until the next day. Akabva abuda akatongoenda kumba kwake, haana kuzombotaura neni, akange ari wekuZimbabwe. Asi shungu dzangu neshuviro yandiinayo ndeyekuti nerimwe ramazuva ndinoshuvirawo kuti dai Mwari vakaita kuti ndige ndichizosangana nemukadzi anenge ari kuZimbabwe, kunyange zvikanzi anenge aine mwana, anokwanisa kuzogamuchira nekunzwisisa situation yangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hai, zvakauma. Havana kana family, havana hama. He was an orphan. Vakangokurawo vachichengetwa muchurch yeRoman Catholic. No family at all. Dai makasika matsvaka munomuwana anogona kunzwisisa. Maybe wamakasangana naye iye anogona kunge ainewo maybe zvakangomuvhundutsawo panguva yacho, maybe ndiko kakange kari kekutanga. Vanhu takasiyana, vamwe vanhu vagara vaine hana dzisina kusimba, pamwe akatofungidzira kuti maybe zvinhu zvisina kumira zvakanaka. So you just need to forgive him and to move on and to look for someone. I'm sure kuti kunyange ikoko community yemaZimbabwean vari kuUK munogona kutosangana the perfect woman there. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakarara nemunhu uyo wandainge ndisingafaniri kuvata naye 2 weeks before my wedding day. Iko zvino zvindiri kugara ndichingotya, kutya kwacho kusingaperi. Mukoma zita rangu ndinoitwawo Sandra, post my story is Heidi. Ndine makore 36 years ekuberekwa. Nyaya yandikuda kureurura yagara mumwoyo mangu kwemakore. Handina kumbobvira ndakaudza kana ani zvake kunze kwebest friend yangu uyo akazoshayika zvake. Aigara kunonzi kuCape Town kuSouth Africa. Ndauya kwamuri because mukoma ini ndaneta nekungogara ndakatakura mutoro uyu ndiri ndega. Ndati tinge tichiita stress nekuseka takawanda. Makange muri mugore ra2015. Ndakange nditori mubishi tatopedza kugadzirira muchato wangu. Saka mhuri dzekumusha dzose dzakange dzatoya mutauni. Hama dzekwedu dzainge dzichigara pamba pedu, uye zvekare dzekumurume wangu akange achiri mukomana wangu. Vamwe vacho vaitogara kumba kwaElder, vamwe vakange vachigara kumba kwavo. Elder vacho ivavo vakange vachichengeta hama dzemukomana wangu. Ndiyo yakange iri mbinga yangu yandakange ndichidanana nayo. Ndakatanga kudanana nawo kubva ndichiri form 3. Zvakange zvisina kana ani zvake ainge achitozviziva. Dzimwe mari dzandaitoshandisa ndichibatsirana nemukomana wangu, tichibatsirwa nevabereki vedu vaitondipa mari dzacho idzodzo. Saka ndaita sekunge ndakange ndiri musikana akadzikama. Ndaiva nemusikanzwa waiti kana wakanditarisa waiti apa paita zvemwana, but ndakange ndiri nhubu yekupedzisira. Ndaiva type iya yavanoti imbwa nyoro ndidzo tsengi dzematoo. Saka ndakange ndiine musikanzwa. Vamwe ticha vangu ndo vaizviziva kuti ndine musikanzwa, asi vamwe vose vainge vachindirambira. Panguva iyoyo mukomana wangu ndaimuda nemwoyo wangu wose. He trusted me. Takange takatotanga zvedu kurara tose tichiita sekunge it was our secret, but mafriends edu aikange achizviziva. Saka ndaidanana naElder, ndo vandakatanga kudanana navo. Ndivo vakange vari sugar daddy vangu.
vakange vachindipa mari ende vaindiitira zvaindifadza mwoyo wangu. Dai kwanga kuri kunzi he was not a married guy, ndingadai ndisina kuzoroorwa nemurume akazondiroora, because ndivo vandaifila kuti uyu ndiye murume wandinoda. Saka zuva risati rasvika vakabva vati kwandiri vainge vachida kuti tinge tichingofara kwekupedzisira zuva ratakazobatwa. Ndakatombovaudza kuti nhasi ini handisi kunzwa zvakanaka, handisi kuenda auti nemi. Vakandimanikidza ndokubva vauya kumaraini ekwedu, saka takange takagara mumotikari tichinetsana. Handina kukwira motikari yavo padhuze nekumaraini, vakaenda vakanondimirira kune chimwe chisango, ndokubva ndaendako ikoko. Takange takatogara kubackseat, saka takagara tichitandara kudaro. Ndipo apo pandakabva ndachizoonekwa neshamwari aifanira akazotova best pamuchato wangu. Ationa kudaro akatonoka akati, ko uri kuitei? Akada kurwa naelda vaya vakabva vamupa mari. Ini ndakaburuka mumotikari ndichimhanya. Kunze kwakange kwava kuda kusviba, because takange tapedza about 2 hours kubva pakainge kwakachena, achingonetsana naelda chete achivatema nemari iyo yavainge vamupa. Ndakatanga kufamba naye ndichimukumbira regerero. Takazoti tava kusvika pamba pavo aita sekunge ari kuda kudeedzera, ndopandakabva ndangomuhaga rimwe zihagi ndikati muri mumhako munani, because iye akange achigara kunze kwemain house yavo. Akati amazuva ndogara ndega. Ndikati ndoda kumbonozorora ikoko. Semusikana akange atova neexperience zvandakazomuita kana iye akazogutsikana, ndikamukumbira kuti ange achizochengetedza secret. Ndikati kana ukangotaura ziva kuti zvinenge zvatodhakwa. Saka mukomanashe mushure mekunge tarara usiku hwose akabva avanza secret iya. Mazuva akafamba, murume wangu haana chaakaziva, akange achiri mukomana wangu panguva iyoyo. Ndakasvika pakuchata, tikaenda kuhoneymoon tikadzoka, yakange ingori game on. Ndakange ndava mukadzi wevarume 3. Handizivi kuti ndaimaneja sei, but ndakange ndichiti kuna elder ndiriko, kune best friend yemurume wangu ndiriko, kumurume wangu ndiriko zvekare. Zvose izvi zvaigona kuitika zuva rimwe chete makuseni. Murume wangu achingobuda, ndaibva ndaenda ndobva ndanorara nebest friend yake. Ndichitobva ikoko ndageza, ndini uyo huti ndakananga kutown ndonorara naelder muofisi mavo. Ndodzoka ndomirira murume orara neni usiku. Iye akange asina chaainge achimboziva, because experience chaiyo ndakange ndichitomukunda. Ndaiziva zvandaigona kumuita kana tava mubedroom. Mazuva akati afamba, I then found out kuti I am pregnant. Nhumbu ndakangoti ndiye murume wangu, nekuda kwezera rangu ndaingoti nhumbu inenge iri yemurume wako waunogara naye. Saka fast forward, elder vakazofa, friend yemurume wangu akazoroorawo akabva munharaunda. Ndakangoramba ndakangovanza secret. I told my friend mushure mekunge elder vashaika. Ndikamuudza kuti kukana vanga vari ivo baba vemwana, tikatoseka paya. My friend akazotsakatikawo, akange achigara kuCape Town, akafira muaccident. Saka ndiye munhu ainge achiziva secret yose. Saka pane chiri kundipedza mafuta mukoma kutoonda. Ndatova neBP. Ndinoti kana ndikagara pasi kwenguva refu, makumbo angu awa anotanga kuzvimba. Ndiri kuzvipanisha mupfungwa. Dambudziko nderekuti baba vekwangu vanoti kana vabva kubasa vanenge vangori paYouTube, vanofarira zvimaprograms, maconfession havana basa nawo. Murume wangu anofarira kuona maprograms aTilda, vanofarira kuona zvekare maDNA, vanofarira kuona mamwe machannels zvekare. Saka pane nyaya dzakadaro paTV, paYouTube, vanenge vachitonakidzwa nezvinenge vichiitika, and there is very judgmental kuvakadzi vanozobatirwa madhiri ekuti vana vavaichengetesa varume vavo vakange vasiri vana vevarume vavo. Unonzwa achiti munhu anofanira kungotaura chokwadi so. Ini ndinobva ndanyarara, hana yangu inenge ichirova.
ndinenge ndakatosunga zvigunwe zvangu kuti dai mwana akangobuda achinzi mwana wemurume. Handitombonakidzwe nekuona maprograms akadaro, anoita kundipa trauma. Handizivi kuti iye Tinashe Mugabe akamupa kaidea kekuita program yakadaro, program shuwa inoparadza marriages evanhu vakazvigarira zvakanaka. Just imagine kuti dai kwainge kusina kaprogram kakadaro, kungadai kuine dzimba dzisina kuparara nekuda kwema-DNA. Vanhu ingawani vaingozvigarira kubva kudhara nekudhara, vanhu vachigara zvakanaka. Mukoma Nashe, ina handizivi kuti ndoita sei. Ndiri kutoda chaizvo kuita ma-secret DNA asingazivikanwi nemurume wangu, but ndinotya kuti ndikagara ndadaro ndikazobatwa ke. Mukoma, handizivi kuti ndinganyarira pai. Ndatova munhu atori nechinzvimbo kuchechi, murume wangu ane chinzvimbo. Handizivi kuti ndoita sei. Ndinombofunga kuda kubata my husband's former best friend ndomuudza kuti dear, ipo paya zvatakaita kam. Ndinofungidzira kuti nhumbu it's either ndeyako kana kuti ndeye murume kana kuti yakanga iri yaelder. Saka toita sei? Ndine trauma yakanyanyisa. Ndinotodawo kutoti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsira nemazano. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Handiti ndimi mainge muchichinjanisa varume vatatu, saka motomiririra nyaya dzenyu. But what you can do, kana zvichiita baba ivavo vagere nemwana uyo murume wamugere naye pari zvino, mombotora masamples maybe in secret moenda. Kana maenda ku-DNA muzotiudzawo ma-results. Kana maona zvikabuda nepamwe, mobva manotora murume wamuri kuti best friend yemurume wenyu uyo, handifungi kuti angamboramba. Mobva maenda monotora motiudzawo ma-results. Mukangoona vari vaviri ava vachinzi havasi vana baba, it's obvious mufi ndiye anenge ari muridzi wemwana. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndinoita trauma paanenge achiona ma-results, paanenge achiona ma-DNA. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma. Hanzi Mukoma Nashe, makadii zvenyu? Nyaya yangu yakatangira munguva yeCovid. Muroora wangu akandituka before that, saka ndakabva ndachizomushanyira ndikabva ndaba mutsvairo wake. Ndakati ndaba mutsvairo uyu ndakange ndatotaura neimwe n'anga iyo yakandiudza kuti kana ndichida kugadzira muroora wangu kuti agare achishungurudzwa nemwana wangu, ndinofanira kunoba mutsvairo mumba make. Ndaenda ndakanoba mutsvairo, akati handichaone mutsvairo wangu. Izvo ndakabuda ndikaenda ndikanohwandisa musango, ndokubva ndamutengera umwe mutsvairo, akanditenda chaizvo. Mutsvairo uyu ndakazoti ndava kubuda ndava kudzoka kumusha, ndakatonzvenga muroora nemwana wangu because ndakange ndichida kunozvitorera mutsvairo wangu. Ndokubva ndati kumbare ndikakwira bhazi, ndakabva ndachizoenda nawo kun'anga mutsvairo, then ndokubva wagadzirwa kubva munguva yeCovid pandakavashanyira kusvika pari nhasi. Kana ndikaona sekunge vambogara vachienjoya rudo rwavo, ndinobuda ndakashama ndisina kana chandinenge ndakapfeka, ndinobva ndaenda kumakuva epanext door. Ndinoenda ndonotsvaira pamusoro peguva kana kuti makuva. Ndikatsvaira kudaro, mwana wangu kwaanenge ari ikoko anototanga kutongonzwa kuvenga mudzimai wake zvemhando yepamusoro zvekuti haana munhu anogona kumudzora. Anobva adzokera kumba anenge aine hasha dzakanyanyisa. Adzokera kumba kudaro anobva anorova muroora wangu. Ndinoseka apo muroora paanozondifonera achichema achiti mama ndarohwa. Ndinongomubvunza kuti warohwerwei, because hakuna murume anongorovera mukadzi wake mahara. Ini ndinenge ndichitoziva kutoti ndakabva kutsvaira kanezuro kumakuva. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Ngatitaurei navo
mucomment section. Kana mukati nerimwe zuva maendako kumakuva kunotsvaira makuva evanhu mubva marohwa nezvipoko musina kupfeka kana kutongotanga kungopenga muriko kumakuva, mucharohwa nereken one day maonekwa muri kumakuva evanhu musina kana kupfeka. Nhai hamunyari here nhai gogo? Ngatitaurei nawo mucomment section gogo ava vari kuitira muroora wavo utsinye. Hanzi akanditukirei saka ndifi ndakamuregerera. Zvakangooma hazvo veduwe. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.